Yo, what's up guys? Welcome back to another video guys. Irima one guys, iripaka ipapo guys. So ndakunzira imenyaya iya chiri fresh guys. Irito pisa zvaizi. Zvai manje irito pisa nyaya. So guys, inyaya yandoya nayo guys. Ndia mumukadzi guys. Mumukadzi uyu guys guys pakaipa Tezvara varikukumbira kuti uda kudorara naye saka guys handisuda nyaya kutaura zvakawanda because ndikazitaura zvakawanda guys so zvinzire mega guys zvinzire mega tiri pamakadi henyu kune mari yakanaka munoziva kunaka chokwadi ndoiziva kune mari yakanaka ndine urombo kuti kune rufu rwakaitika pane mari yakanaka iri kuSouth Africa chokwadi ichocho prophet ndozvandatofambira pano murume wangu wakashaya kuSouth Africa ashaya South Africa kubasa kwaishanda kune mari uda kubuda ikoko kuno kwati profite tinotobvunza nyaya taurai nyaya guys vanonongatso au kwakunonge tsono unongotaura nyaya yako wega guys one guys saka mari iyoizvo iruda kubuda kudwa hama yemurume hama dzemurume dziri kunze kwenyika ndokwavanoshandira saka zvadaro kuna baba vari kuno baba vakaramba kuenda neni vakati ukada kwenda neni totanga teta bonde kana waramba handiende newe saka gaya guys gaya mana ngatisasungirana place kudaro ana Tezvara ngatisasungirana na place kudaro yo pakaipa I hope varora muri safe prophet ndibatsirei ndatambura ndanetseka pane 2 years zvaitika mati baba wechi baba vemurume wangu vakati mukaregera kuita bonde neni handiende nemi saka kana maita bonde nemi ndikoti ndiende nemi kuno saina kuSouth Africa mari yemurume wenyu saka ndibatsirei prophet saka manga manyarara muchida kuti nditaure kuti Tezvara wenyu vada kurara nemi guys yo mawane Tezvara wenyu ndiwari kuti manda kuti vaite bonde nemi chokwadi ichocho ai ndosaka ndauya kuno kuzobatsirwa ndashaya kuti ndoita sei pane shamwari yangu yanga yazobatsirwa kuno ndikadzimeta kwaprofeti dambudziko rako rinopera amen zvakaoma guys zvakaoma zvinotyisa mawane guys kune mari yakanakisa South Africa kune mari yakadii yakanaka chokwadi mukanzwa ndati yakanaka munomborarama vari ngupi Tezvara vari kugweru ndokwavari okay mugweru munoitika kuti dzakadaro nai So guys, tell me what you wanna say. So guys, tell me what you wanna say. Nyaya muri wanna say guys. Zvinoitika iri guys. Is it true kana kuti? Kana tuma drama turi kuona. So guys, munongondudza muri wanna say. Munongo commenta guys, then mundudza kuti nini muri wanna say panyaya yoyi. Yes. Amen. Hakuna chimwe chinhu chandura kukupai. Amen. Ndura kuti ndikunamatire. Amen. Muri makatomira pamakamira ipapo. Handitika.